Escan, uyai. Muribo. Sirikudi. Chirega uchigawai. Datira semarara. Escan. Sirikufamba. Iwo ndo Naomi. Uyu ndiye Tsitsi. Escan ko mucheche anonzani? Kupa kwashe. Oh. Kuri sei kuno? Andiri. Beta. Tiri nani makasimbe? Beta. Ya. Tinotenda magadzira. Nasi ndoda kumboenda nemitimbono kunongera ine vanhu. Andiri. No part right. Tsitsi. Uribo chirega chisiya marara. Chisiya izvo andiri. Chisiya. Andiri. Chande. Ande timbopinda mota timbotenderera nhasi. Alright, pindai zvei. Pindai ascan. Alright guys, toda kuti mumboonawo video rino motiudza kuti what do you think about this video ratoda kusurprise amai Naomi, amai vaTsitsi nhasi. Tendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muine nekuramba muchingosapota paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, nhasi ndine hanzvadzi yangu pamwe chete nevana amai Naomi pamwe chete naNaomi. Ndagonera. Uyu ndiye wangu Tsitsi, uyu ndiNaomi. Tsitsi koti nakupa nditi. Iri semhuri? Muri nani zvayo. Anditi. Kubva patikasangana patakaonana kupadhampu paipai. Ungada kuti zviswa kuti zvii zvachinja so far kubva patakasangana kusvika pari nhasi? Ndotenda ndangoti ndongoti angu nemhuri yeZimbabwe vari kundibatsira kuti toona kuti upenyu hwangu hwakuchinjawo pane zvandandiri. Even kana chikafu chaicho tatatongodyara chikafu chekungonhonga mutsvina yemumarara ndochataingodya. Hembe chaidzo dzekutongopfekawo hembe dzemarara, but ndakutongopfekawo hembe dzakanakawo nekudyawo chikafu chiri nani nekutoonekera kuti even kana vanhu vakutongoti mazuva ano matochinja chii. Saka ndangotendawo kuti batsirawo. Alright. Imi patikambokurukura ndezvipi zvishuwo zvemwoyo wenyu zvamunoti izvi inini pamwe nevana tikabatsirwa zvinotiitira zvakanaka? Ndanongori neshiro ngoti ndinogona kuti ndikaonawo pekuti ndogarawo nevana vangu chete ndozvine handingoshuvirawo mukati meupenyu hwangu. Alright. Ndaregedza kugara ngozi kurarama upenyu hwemusango hunorwadza kuti izvo tangotongosaina kutongoti mheni chero zvazvaita chero wangovanawo pekungoiswa kumusoro izvo zvawangoti Kupa waita sei? Waitwa sei nai baby? Alright. Ko vana kuchikoro? Vana havasi kuenda pari zvino. Havasi kuenda kuchikoro. Alright, mhuri yeZimbabwe, aiwa ndichida kutendai nekuda kwesupport yenyu yamunotipa. Ndichida kutenda nekuramba muchitsigira paSaint TV. Aiwa, pazuva ranhasi tine chimwe chipo chatoda kuti tinge tiri tinopresenta kuna Mai Naomi. Anditi? Mai Naomi. Uyai kuno pamwe nevanhu. Uyai kuno. Uya panapa. Uya panapa Tsitsi wangu. Tsitsi ndiye wangu. Tsitsi ndiye wangu. Mukoma. Zviri kudidi? Naro basa. Muchipeta peta. Aiwa, tinotenda. Mai Naomi, muri kuona imba inoyi? Ndopapamba penyu kubva nhasi. Imi mune vana. Panapa ndopatwachi nditambidzo maki. Panapa ndopatwa penyu kubva nhasi. Aiti.
muchiri kugadzirwa zvavo musezvo muri kuona kuti vachiri kupedzisa pindai henyu ndomave mumba menyu kubva nhasi nevana uya zvakona kubva nhasi hamuchagare futi kupi kubva nhasi hamuchagare panze nevana inoi ndo yave imba yanyu imba yenyu shure mekunge taona dambudziko rakanga riripo rekuti muchigara panze nevana pane hamawo yakakurukasika ikaratidzawo kubatikana ikakasika kuti rega tivavakirewo pekutangira at least tikatanga ne1 room netoilet pekuti vana vanogezera nekurara zvinogona kutibatsira. So panapa ndo patova pamba penyu Mai Naomi awandori makiyi emba yenyu. Ndinotenda hangu muri kufara here zvakanyanyisa chii tokadzika nekuti mupenyu wanga asati ndakambotsanganira zvakadai saka imba yatova yenyu hapana anouya achikubvisai kana kudii awa makiya awa ndiona andore kutoilet. Ndinotenda hangu mukoma mari akuitire zvakanaka mhuri yezimbabwe novandibatsira kuti kana rekutaura chete ndatoshaya kuti ndoti chii ndikutopererwa chokwadi kubva nhasi hamucharare kuya kuya nevana ava vasikana vakanaka havacharare panze futi kubva nhasi handiti hatisati hedu tane chinhu chirimo asi imimi hamuchafanire kurara panze nevana handiti kune vakasapota vakakurumidza kusapota munhu 1 avakaimba inoi munhu 1 akatsvaga stendi inoi akaita zvese akatengera kuti muwane peugara mungada haada hake kuzivikanwa munhu wacho ameno mungada kuti kudii kune munhu iyeye akakutarisai. Ndinotenda hangu kuti madai vavaitira zvakanaka wedziriwo watapudza ivo kungoti mwari ngavaitire zvakanaka ndotenda hangu nekusingaperi tenda zvakanyanya. Aiwa tinotenda so mhuri yezimbabwe ndofunga muri kungozvionera aiwa Mai Naomi vatakasangana navo kuWarren Park Dam site tikakurukura tikambobatsirana nezvishoma zvatakanga tiinayo tawana aiwa ndinoda kutenda nekuti muzuva ranhasi pane hama yakabva yatibata ikabva yatizoni ichavatsvagira pekugara. So kutaura kuno Mai Naomi vane pavanenge vachigara vanapo pekugara asi imba yedu sekuona kwenyu haina chinhu handiti hamuna mapoto hamuna kana maplates hamuna kana magumbeza hatina chatinacho. So vanenge vachida kuti vange vari vanobatsirana naMai Naomi makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen idzo tobva takurukura tokasika tabatsirana naMai Naomi. Vana zvakare havasi kuenda kupi havasi kuenda kuchikoro tobatsirana kuti vana vadii vaende kuchikoro. Amen. Ndezvipi zvimwe zvamuri kutarisa pekugara maanapo vana tatotaura nyaya yekuti vaende kuchikoro ko imimo zvipamoyo penyu ndezvipi zvamunoshuwapo? Ndachingoshuva ipo pekugara nepekuti nezvekuti ndiwane chekutengesa ndikaonawo zvekuti ndiwane kana pekutangira zvebusiness. Alright. Aiwa ndoda kubetsera nemurandakadzi namba ndo dziri pascreen. Vazhinji vaibvunza kuti ko imimi nababa vevana chii chakaitika muri mese here kana kuti chii chakaitika? Ndikati kugara kwacho ndikuya kwekungoti kungoonana zvavamire dzimwe nomwe anogara kwake ndi munhu wekuti ndokutongozviitira zvangu ndega vanotongozviitirawo zvavo vega asi ndinatarisire kuti ndingati varipo pakundibatsira kuti dai vanga varipo dai vachindibatsira. Alright. Mumwe nomwe anongozvionera zvake anongozviitira zvinhu zvake but hatichadika kuti munhu varamba vachingouya vachikukanganisai especially mapanapa pamba hatichatsira kuti vangauya vachikudii handiti toda kuti tidzivirire vana tichengete vana vakure nezvakadii nezvakanaka handiti tikazouya tikaona varipo manje hamuna kuti zvinenge zvakutodii because dai vaidawo kuchengeta mhuri dai vaibatsira but kutaura kwatakaita zvotoratidza kuti vana zvavari kudii zvavari kuita handiti aiwa mhuri yezimbabwe ngatibatsirane
aiwa tichida kutendai hande mbona mushauri aiwa tichida kutendai nesapoti yenyu yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Tichida kutenda zvakare kune hama iyo yakatenga stand ikabva yavaka kuvakira mai Naume nevana, tichiti Mwari akuropafadzei. From Uncle Saint, the only Zim uncle neSaint TV crew for now, tichiti much love.